Chisa baba chisa. Chinja. Maitiro. 2018. Changira chete. Yeso. Nini fakure tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Tinoda kuyambuka zvakaita. Nini fakure tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Nini fakure tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Maoko tinoda zvakaita. Nini fakure tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Zimbabwe zvarema tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Zimbabwe zvarema tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Maoko. Zimbabwe zvarema tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Zimbabwe zvarema tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Zvinhu zvarwadza tinoda zvakaita Jona nokutenda. Zvinhu zvarema tinoda kuyambuka zvakaita Jona nokutenda. Chisa baba chisa. Chinja. Zimbabwe oye. Kuwatana oye. Rufaro kwa muri. Tinotenda. Thank you very much. God bless you. Chisa baba chisa. Chisa baba chisa. We're still here. Nini fakure toda kuyambuka zvakaita Jona nekutenda. Toda kuyambuka zvakaita Jona. Nini fakure toda zvakaita Jona nekutenda. Chisa baba chisa. Chisa mama chisa. Ezoko. Panguva inoyi hanzi zvikomo zvikuru zvinogashidzana mute. Saka ndinoti vakomana vanyatsorove kasongo kanonyatsotambika tichisumudza chairperson vedu veHarare province baba vamurai vachiuya nekastep kekuprovince. Maitiro munhu wese maoko mudenga gumari pasaidi pako nebendekete uchiti rwendo rwuno zvinoita yezveko makadini vanhu vekuwadzana makadiko Harare regai nditanga nekuti pamusoro wevice president vaNelson Chamisa nestanding committee yese iri pano pamusoro wema-national executive members yese ari pano pamusoro wemaidheva neexecutive yeprovince yese yeHarare pamusoro
executive yekuchitungwiza inotungamirwa na Lydia Chinake. Ndisati ndapinda muspeech yangu ndoda kuti vauye pano vachinake vaite slogan pano. Ndaona zichairman waita kudhara wemayuth, saka ndoda kuti vachinake vasvike pano vaite slogan. Chisa baba chisa. Anga babdega. Hagresa. Chomboy. Kasiguero. Sanganise. Berebas. Rita lukurewa Rita Mdenga. Rita Mdenga. Uya anamungwa munirora mmepo. Ja. Makadi kwa Harare. Rwanda Runo. Gwenda kuno. Ndinofunga kutika maitata kuita mazuva anaya zvinotoita chete. Zvakanga zvisingaitika zvakadai. Ndichikotara hangu kuti VP zvamuri kuita kuno zvakanaka chaizvo. Dai zvakaitika makonstituency ese kuti uone kuti tiri kuenda kupi. This is the time yokuudza Mugabe kuti wapa nzira kuenda kwaZvimba. Hazvina basa kuti ari kurwara kana akaita sei, but unoenda kwaZvimba chete. Takuda kunyazogadzisa nzira yedu. And there's no register to vote. Thank you very much. Chinja Yesoko regai ndirecognize futi organizer wemasendra mai January vatitika pano vauye vaite slogan. Kunenya janjera kumaguma kunenya kumaguma kunenya ya janjera kumaguma kunenya janjera kumaguma kunenya janjera kumaguma kunenya ya kumaguma kunenya janjera kumaguma kunenya Makadikuadzana inini ndinoitwa mai January organized sector ma Central Province. Tuenderera mberi tina chale tuwe mati South ari pano Honorable Noma ndakuti vauye pano vaite slogan.
head weprovince kumaSouth but handina kuya ndiri ndega ndati zvairi constituency vechidiki president omwane ndaya nevasikana vadiki uyo mirapa uyo ifirst time voter asati ambovhota kuwadzana variko here vakadaro tsvagai vanhu vasati vambovhota Mugabe anofanirwa kuenda chete panaona invitation yekuwadzana tikati aiwa pamabonya ipapo hatisare. Thank you. Maitirako Ezoko ndinoenderera mberi ndichiti pamusoro emadistricts ari pano, ma-honorable members of parliament, makanzera zedu ari pano, madistrict chairpersons, maward chairpersons nema-executives zenyu, kusvika pabranji tichingoti pachirungu all protocol observed. Ndoda kurecognize mamwe mapolitical parties auya pano kuti tinokutambirai mauya kurwisi rukuru. Tinoda kutambira vese vauya pano, Masiayo auya kuzotaura nyaya pano. Isu We're live with Dr. Paxton Zamara. How are you, sir? You're late. Over church. How are you feeling about this gathering? Very great. Very good. I'm Joanna. How are you, Joanna? Good. You're live. No, I don't want to be live. Oh, you're live now. How are you feeling about the gathering? Why do you always put people on live? Because it's important for the world to see what we're trying to do. I feel good to be part of the change. Good. Very good, yeah. Fantastic. Well, thank you for having us here today. All right, good. Where is the tea? Not today, yeah. It's hot. Tinoti taungana pano hamadiwa, hatina kuungana pano kuzoita dambe. Nyaya iri pano ndeyekuti tinofanirwa kunga tichirangana pano kuti tinotonga sei mugore ra2018. Zviri zvenyaya yema-elections kuti akahwina ndiani, munhu wese ari kuzviziya kuti kune murume anonzi Morgan Richard Tsvangirai, ndiye bedzi achagona kutungamirira nyika ino. Rwendo rwuno tiri kuti kuna Mugabe, kana uriwo watanga zvekuba, unenge waudza nyika yese kuti ichiita mbavha. Tinenge takuti munhu wese yambavha, nokuti iwe ndiwe unenge watanga kulita by example. Hakuna election yatichatambira inenge ina Mugabe ari akahwina. Maitirako Ezoko ndiri kutaura ndakamira pano, Vice President Nelson Chamisa sachairman weHarare. Takupinda muelection ino, tichauya mudzimba dzenyu tichinoka door by door, door to door. Tiri kuti mutitambire kana tichinge tauya, nekuti this time we are very serious. Toda kudya Mugabe zvekuti haakosori futi. Pachirungu tinotaura tichiti, if Morgan Tsvangirai coughs, other president sneezes. Kurova kuti huru yadzo ndiye Morgan Richard Tsvangirai. Hatichakwanisa kutora futi dzimwe 5 years tichitungamirwa ne-Centurion. Vana veZimbabwe tofanirwa kuva serious.
kuti tiri kusarudza sei. Isu tinaye Apple president by the name Richard Morgan Tsvangirai. He is very young and energetic. Mugabe belongs to the old people's home. Everything else pasipano is against Mugabe and ZANU-PF. Even in nature itself. Mukaona vamwe vanoti ari pa wheelchair. Vamwe vanoti ari pa prema. Hatichazivi kuti ari pai. Vamwe vanoti ari pa koma. Mukaona maakuvhotera munhu wekuti nebvudzi rake harichabvumi kumera mumusoro umu. Riri panguva yekuprotesta kuti no. Zvakwana. Maitiro ako. Ezoko. Tinofanirwa kubatana. Tese semapolitical parties. Tinozviziva kune vamwe vane pfungwa dzimwe dzisiridzo. Asi tinozviziva even kana uri mumba nemukadzi wako, ziya kuti kunze uko kune vamwe vari kuita mahumbwe vachitodaidzanawo kuti baba namai, asi havasiri chii. Naizvozvo tinoda kuti titaurirane zvakanaka pano. Tisvike patinotungamira nyika ino takatungamidza munhu mumwe chete anonzi Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Hatisisina nguva yekuita mahumbwe. Nokuti isu hatina dambudziko neleadership. KuZANU ndakavaona havachazivi kuti dzimwe pfungwa dziri kubuda muna Mugabe dziri genuine here kana kuti kwakuchembera. Saka vanenge vachiti kana apedza kutaura vombogara futi meeting kuti hakusi kuchembera here varume. Saka hatidi kunyadzisa Zimbabwe tichidzorera zvakadaro pautungamiri. Tine one way to go. Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Kune vese munhu wese achibva pano, you've got a role to play. Ndiri kutaura sachairman. Munhu wega unofanirwa kunge uchirikuruta vanhu vako vanopfuura 20 kuenda kunoregister kuvhota. Toda kuti Mugabe atize nyika ino neregistration chete tisati tasvika pakuvhota. Chinja maitiro yezvako. Nokuti this time around tiri kuda mayuti anotsamwa. Muri kundinzwa zvakanaka vechidiki? Munhu wese anofanirwa kunoregister kuvhota nekunovhota akatsamwa. Maresults anofanirwa kumirirwa nemunhu akatsamwa. Hatidi vanhu vanogara vakafara zvinhu zvakamira zvakadai. Muri kundinzwa zvakanaka zvandiri kutaura? Vechidiki toda vanhu vanotsamwa. Musi wekunovhota munhu wese hapana anofanirwa kusekerera munhu. Kunovhota womira wakatsamwa zvako kumirira maresults. Chinja maitiro yezvako. Regai nditore mukana uno kusimudza Deputy Organizing Secretary vachibaya vatore ndima vachienda mberi maita basa. Maoko mudenga. Kana titi maoko mudenga hakusi gumwe maviri. Mavoko maviri handfere. Ukaona asina kusumudza maoko maviri, munhu weZANU diramba makakura chaizvo. Maoko mudenga. Ramba makadaro. Maoko mudenga. Kana ndika 2018 munhu wese Tsvangirai chete. Aiwa. Zvandiri kuti muite ndozvamunoita handizvoka. Ndati munoti Tsvangirai chete. Ava zvinodhaka. Va president venyika ka. Maoko mudenga.
magonera munoita nokuwadzana munenge munogona kudarika nokumukobha soro remaoko futi. Kana zvemusangano handifariri kupedza nguva, ndofarira kuti vanhu vese vauya panapa ngwanda muwe kuti kana tapinda muhurumende 2018 ndezvipi zvatichadini zvatichaita ndizvo here. Hatatarisa Mugabe because haachipo ndizoka, ZANU-PF haichipo rangosara zita ndizvo here. Right, nguva ino regatore mukana uno kusumudza ma-MP edu ose avuya pano because nhasi zuva rema-MP ndizvoka. Ma-MP avuya pano vuya muchikurumidza chete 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 ndenda naye chete kumukopa chete ndenda naye chete kuwadzana chete tenda naye. Hezoko okamdega hukumdiga Changirai idai chete chete President Changirai hukumdiga Hezoko Senator Makore, Harare Metropolitan. Thank you very much. Chinja maitira kwayo Hezoko mukaona munhu nhasi muna 2017 anoti anosapota Mugabe, mutorei muende naye kuna doctor, anopiwa chitamba chekuti anopenga, opiwa certificate of madness. Chinja maitiro Hezoko. Thank you. James Baridadi Mabuku Safara. Chinja maitiro akayo 2018 Hezoko Tarusenga St. Mary's Chisa pamachisa Chisa Changirai chisa Chisa kuwadzana chisa Chisa MDC chisa Hezoko Munengam Glenn Vinod Chisa pamachisa Chijaiwe maitira kwayo Morgan Changirai President wa vanhu Morgan Changirai Hezoko machuma Harare Chinja maitiro iwawo Gukula Izenzo Hezoko Trevor Sarwaka Samanyika Information and Publicity Secretary Kumanika Dennis. Thank you. Kuita kwa MTC Right, National Executive Members Mayuti Wanamai na baba Jesi National Executive Members Chete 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 ndenda naye Chete kuwadzana Chete ndenda naye Chete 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 ndenda naye Chete kuwadzana Chete ndenda naye Chifa Bamatisa Harare oye Harare oye Wandite kuti munhu mumwe chete nokuti vanenge vati wandei kuitira nguva ndizoka ndichakumbira nokuda kuti muntaraunda abva pano Murambo, saka ndaakumbira baba vaMachingauta kuti varose roga vakamirira manational member Saruwaka zvakubata vana Gebuza zvakubata Zimbabwe. Morgan Changirai President wevanhu 2018 Changirai chete chete Hezoko
chatisingadi isisu senational executive inyaya yekuti kana vatsvangirai vachifaita hondeiti kumashure hatidi vamwe vanhu vanonyembedzera kunge vari kufaita navo ivo vachivabata rumwe ruoko tofaite noroko 1 hatidi vanovapinda vachiragohwesa chinda maitiro ezoko ukanzipakata ona kunziridza ndinangozi nditsaure ndingoita slogan ndakamira manational executive members asi mazviwa Okay guys, so what's happening is that my battery is on 2% now, so I fear that I might be able to cut before Nelson Chamisa gets to speak. So what I'll do is I'll go charge up, and when he goes on stage, he'll speak. He's been supposed to be on stage for the last hour and a half. It seems like they just keep sloganeering, but then I understand why, because it seems like people keep arriving. People are coming from church and so forth, so the crowd keeps getting bigger and bigger. So I think they're waiting for the crowd to get to its capacity. I did get data from Mwanawachiera. Thank you very much, Mwanawachiera, for sending me data. So data Titi Bo, thank you. What we now need is to charge the battery so that when Chamisa talks, we get a proper idea of what he has to say. Today we're here to observe, learn. They've been courteous. They've invited us over. They're letting us they're letting us here. They let me stream. They've been very hospitable, despite the usual Tea Party mantras, and we've had our back and forths and our fights. But it's important that there's an opposition movement. We start to coalesce and start to talk and start to work things through. And I'm here to learn today. I've never been as politically involved as I've become, and to see the organizational structures, the skills that these guys have in mobilizing a crowd is actually quite special. It's humbling. So we need to make sure that we continue to engage and learn. We have independent candidates who are out there right now, and Alpha Zaimahere and so forth. They're going to have to learn a lot about what's going on here. So hopefully the next rallies, they also show up and they start showing some. So understand, because to get these kind of people together, the security mechanisms, the stage, the sound system, the ushers, the regalia, I mean, it's a well-oiled machine. It's a well-oiled machine. So there's a lot of learning to do if you are going to be coming into this. People like Kusana Moyo who think they're going to be president, they need to be able to do this even on the MP level. So he came here to eat in Zimbe in Kwazana but didn't get this many people. So it's important that there's a lot of learnings. These guys, MDC has been here for 20 years. 20 years. They've been at this for 20 years. So it would be stupid to say they've learned. We can't learn anything from the MDC. You can learn a lot. That's why I'm here today learning. So let me charge my phone up, and then I'll come back to you when Vice President of the MDC, Nelson Chamisa, starts addressing his crowd, of which looks like now, Jesus, it could easily be 10,000 people now. It's fucking insane. As far as my eye can see, that way, and that way is rammed. So I'll come back to this house. I'll see you guys later.